Kaziwai zvakare vateereri, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu kunhai pastor. Toda kutenda nevazhinji vari kuteera chirongwa chino, zvikuru sei kunyanya vari kushambadzira zvidzidzo izvi kune vamwe. Tiri kuona a lot of feedback iri kuuya, especially in the form of more questions and follow up questions. Ngatisatye kuramba tichibvunza, ngatisaregedzei kubvunza, ngatisaregedzei kushambadzira, ngatisaregedzei kupa dzimwe hama dzedu. Zviri kubatsira vakawanda chose. Nhasi zvakare tiri kupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama uri maringe nezvipo nezvegumi. Regai tiverenge mubvunzo uyu. Unoti iwo, munhu anowana mari nenzira dzakasviba anofanira kubvisa chegumi here? Kureva kuti munhu ari kushandisa nzira dzisingatenderwi naMwari dzakasviba, mari yacho kana aiwana, anofanira kudzosera zvipo nezvegumi kuna Mwari? Now regai nditange nekuti ndisanda da kuverenga mavhesi maviri chete. This is going to be the shortest maybe presentation ever. Regai nditange nekuti kuchechi hatina any biblical precedence or example yevanhu vanonzi vaiunza zvipo kuna Mwari, vobvunzwa kuti, "Iyi mari iyi makaiona maitei? Iko iyi yenyu makaiona maitei? Ko imi yenyu maka?" Hakuna vanhu vachiunza zvipo zvavo kuna Mwari. Hakuna some vetting inoitwa yekuti makaona sei mari yenyu. Saka handisi kunopindura kudivi rechechi, ndiri kunopindura kune nyakuunza kuchechi. Kana ndichiri kudivi rechechi, ndiri kuti handisi kunopindura mubvunzo kuti chechi inofanira kugamuchira kana kuramba, because we don't have any biblical precedence or injunction or prescription yekuti kana vanhu vachiunza zvipo, tangai mavavheta. But regai ndibatsire uyo ari kutaurwa, ari kunzi mari yake ari kuiona nenzira yakasviba, ounza chegumi chacho kuna Mwari. Regai nditange Deuteronomy chapter 23 vhesi ya18. Teeresai vhesi iripo, pane zvandichada kutsanangura. "You shall not bring the wages of a harlot or the price of a dog to the house of the Lord your God for any vowed offering, for both of these are an abomination to the Lord your God." Now mukaverenga pamusoro nepazasi, especially pakanzi dog apo, regai ndikupatsanangure kuitira vamwe vangazonetseke. Izwi rakashandiswa ipapo ndikeleb. Keleb inogona kureva imbwa chaiyo chai inoti huhu. Keleb anorevawo zvakare a male prostitute, kureva ngochani. Saka mukatarisa context iripo, muchitangira pavhesi ya6, muchiona kuti zvinhu zviri kutaurwa mune zveupombwe zvega zvega. Saka chiri kunzi dog apa haisi huhu, chiri kunzi dog apo ingochani. Saka pari kunzi regedza kuunza the wages of a harlot. Usati kana waita ufeve uko, wouya nezvawawana kuufeve hwako kuimba yaMwari. Kana waita chingochani chako uko, wounza kuimba yaMwari, kanzi vanoita izvozvo vese vanonyangadza Jehovha Mwari wako. Saka iwewe nyakuita zvine tsvina, zvakasviba, chigara wangoziva kuti you are not going to appease God, because after dealing nenzira dzakasviba, woti, "Rega ndichiendese chipo, Mwari achachenesa nzira." No, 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 no. God will not be appeased because you have brought to him an offering iwe uri kuita zvinhu zvakaipa. Mwari haabraibiwi nemari. Please, ngapajeke ipapo. First Samuel chapter 15 verse 9, ndozoverenga verse 20 na22. Pane nyaya yaSaul aenda kundorwa. Anzi kana mandorwa makunda, urayai zvese zvipenyu zvamuchaona ikoko, musatombosiye kana chimwe chete. But Saul aenda akunda, akachiva zvipfuwo zveko and he did not destroy zvipfuwo izvozvo. First Samuel 15, ndikuda kutangira pavhesi ya9. Verse 9: "But Saul and the people spared Agag and the best of the sheep, the oxen, the fatlings, the lambs and all that was good, and were unwilling to utterly destroy them. But everything despised and worthless, that they utterly destroyed." Inoti asi Sauro haana kuuraya zvimwe zvese nekuti akazvichiva kunaka kwazvo. Mwari angati urayai zvese, musadzoke mine chipenyu chacho chinofema. But Saul spared Agag and everything else. Muneni pavhesi ya20: "And Saul said to Samuel, 'But I have obeyed the voice of the Lord and gone on the mission on which the Lord sent me and brought back Agag, king of Amalek. I have utterly destroyed the Amalekites. But the people took of the plunder sheep and oxen, the best of the things which should have been utterly destroyed, to sacrifice to the Lord your God in Gilgal.' So Samuel said, 'Has the Lord a great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams.'" Kuteerera kunokunda kuunza chipo. Saka kana Mwari achiti ungochani hwakaipa, rega kuti, "Rega ndiite ungochani ndizinofadza Mwari nechipo chacho." Kuteerera kunokunda chipo. Kana Mwari achiti kusabhadhara duty pabhodha kwakaipa, chitsotsi, uri kubira hurumende, rega kuti, "Rega nditsotse hurumende ndozopa chegumi." Kuteerera Kunokunda chibayiro. Kuteerera kunokunda kuunza chegumi. Kana iwewo uchiziva kuti chegumi chinofanira kuendeswa kuna Mwari, because Mwari akati unzai chegumi, chiri kutadzisa kusiya zvimwe zvese izvi chii? Saka siya zvakaipa kana uri munhu anoda kuteerera Mwari. Don't think kuti you will appease God by bringing your offering. God will not be appeased by that. He will be very angry with you because you think you can bribe God. Saka dai Mwari akatibatsira tizive kuteerera Mwari more than to bring maofferings. Amen.